wewe une rimba ndasenda cha mesa 300 ayo 300 ndaiona zvangu but 300 shoma sha newaisa 600 because sha yo nyasoziva kuti izvi zvakaoma lockdown ino hapana kwandotobiwana mari apa kutotako because sha yo handikuya uri 1 ireyo ndakudza 1 nekuti handisi kuya ndiri 1 izvi ndikuya namama wangu nadad vangu nasisu wangu nabhudhi wangu saka handisi kukwanisa kuya ndiri 1 handikai lockdown iri kumba hakuna chokasi kana tikuya toseka 1 ipapo handikwanise kusenda mari iyoyo shamwari handikwanise maya shamwari kana usingakwanisa kusenda mari acho regedzako shamwari because usiwe wega